advocate Fadzemere vaizobuda pachena svamuziva kuti aiwa ndiformer legislator weNdiPresident auya akabuda pachena akapa flashback yemaencounter dzakasangana nana Nelson Chamisa achinana Tsvangirai vachiri vapenyu. Aiwa maproblems avaifesa nethe regime sezvamuri kuona mapictures zvichitiko zvinosirisa kwazvo vachiti aiwa handidzokeri kumashure. Zandapinda mashoko abuda togwa naFadzemere munongomuziva wanomuti aiwa NdiPresident sure noti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Anoposta mapictures ezamuri kuona ayo seamuri kuona mapictures aNelson Chamisa aiwa ane mavanga ari muhospital ari muchipatara onyora achiti I was doing anything I could for Zimbabweans and I'm still with you my people until our freedom is certain. My children doesn't benefit from politics. Zimbabweans deserves better life. Some they always complain Chamisa is too soft. You always want to put Bible in front. Did you know I went through wars just for you? Mashoko anobuda panapa achitogwa naFadzemere, mashoko akatogwa naNelson Chamisa achiti aiwa vananga chikuti Nelson Chamisa maBible verse kana kudii aiwa dei vanhu ivovo vaiziva vanhu vanowanzozvitaura vanyazoziva kuti politics kana kuti life yaNelson Chamisa yakatangira kupi yakabva kupi ndo zvakasangana nazvo izvo. Muri nyatso kuona kuti aiwa Nelson Chamisa aitombowa an activist vachipinda mumastreets vachitojamuka zvimwe zvinenge zvapinda ipapo kunana 2008 panana Tsvangirai vachifesa machallenges akadai nokurohwa vane mavanga. Asi kezvino munoona zivu zvinhu zviri soft. Aiwa muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau yapinda mumakumbo medu iyi. Tudze mafungiro enyu pinai mucomment section medu musaona subscribe kulike chonotera on the bell.